5 February 2025 ndadzoka zvekare nemaupdates mhuri yeZimbabwe panapa ndikutambira nyaya iri kunetsa mumastreet iko zvinezvi pari kunzi military announcement justice minister finally response to Zimbabwe Defence Forces threat to stop ED from violating constitution. Inyaya yeaudio yanga yanetsa iyi. That audio yakanetsa zvisingaiti achitaura kuti isusu tazodai tatoneta isusu tatotongwa nemamwe majenerali ari kumberi kwedu. So nyaya iyi mamiriro yakaita yanetsa kudaro. So panapa vari kuzobuda vanga vachiinterviewa that justice minister vachitaura pafoni naye vari kuti zvoni Ziyambi has dismissed claim that he advised President Emmerson Mnangagwa to fire his deputy Constantino Chiwenga amid growing political tensions that have now escalated to a military threat to remove Mnangagwa. His remarks come after a leaked viral unofficial press conference featuring a member of the Zimbabwe Defence Forces warning against any move to push Chiwenga out of power. Speaking exclusively to Zimaya around 8 p.m, Ziyambi strongly denied orchestrating efforts to sideline Chiwenga, dismissing allegations that he instructed ZANU-PF structures to threaten the vice president with crocodile milk. A euphemism for poison is not a crime, but it's criminal to lie about what was never discussed, he said, referring to claims that he directed Mnangagwa to prevent ignorance over cause for an unconstitutional amendment to prolong his rule. Ziyambi further downplayed threats against Chiwenga, insisting that declarations from Mashonaland West leaders who were caught on camera chanting about feeding Chiwenga crocodile milk did not amount to a political directive. Where did Marsh West sing that song? I am not aware of ZANU-PF issues being confined to agreements between two people. I thought we go to Congress, he argued. Unongozva kuti dzinenge dzatongonyadza kuti unongosangana nazo wakuchibvunzwa kuti but mimi ko muri kudai ende paunobvunzwa mubvunzo iyo iyaya, honestly speaking guys, paunobvunzwa mubvunzo iyo iyaya ukakanganisa kupindura unosangana nawo manje vakomana vakuti right, saka iwewe ndiwe zvechokwadi uri kudaro because nyaya yacho yakupisa kunzi right mimi ndimi kunzi mukaadvisa kuti uyu azodai because you know if you look at my videos airova marounds on social media pamadays adarika iye ndiye angatorowo pafrand aitora zvaitaura chiti aiwa Mnangagwa vatone yavo ningirikini havasi kutoziva yati kutoronga kunoku because kupati tine yatinoita isusu maresolutions edu yatinenge tawirirana tozouya takumaisa kuningirikini, saka ndo vanozongoudzwa kuti aiwa tine nyaya yedu yatiri kuronga uko yatatopedza, you know skillful rekuda kutsvaga vanhu vakadzungaira kuti vabvume vabhelieve izvozvo zvekuti aiwa havasi kuziva zviri kuitika. You know madictators ese we know the way yavanoita, we know ukatarisa kwese madictators vanoti vaiwa vanhu ndo vari kuti ndirambe ndiripo, ndirambe ndichingoramba ndakakontinya ndichirova basa, but inini handichatodi right nguva yangu yapera kupretenda kunyebedzera kudzungaira. So because kana usingachatodi unokuti ukwanisa kutonyatsoudza vanhu kuti senene zvinhu zvamuri kuita pachena chaipo tangai kuindosa mumwe munhu ari kuda kuningira kana kungobuda selike zvakaitika kuMozambique, angobuda akangoti chapo ndiye akutoita next ningirikini vatoindosa zvazvatopira zvakadaro vatanga kutodhila nezvinhu zviri kutoenda zvakadaro. But iyi Zimbabwe vakasiyana vanhu ava ameno kuti munyaya idzodzi dzinopera mushire kana dzinge dzakudai. So because kwanza umwe akuramba manje kana kanzi ko imi maiti muda kunomumwisa mukaka wegarwe kaya nyaya yacho hamuna kuinzwa here panenge pakupisa muri Zimbabwe. So ndo nyaya iri panapa ari kudziramba mukomana according to these guys vari kubudisa nyaya vakomana manewspaper vanzi inini muri kuda ndinikirina idzi nyaya idzi handidzizive. Even maclip aripo unonga kuzongoramboka hakuna politician anotaura chokwadi. Mapolitician ese vanonyeba mapolitician ndosaka vachitotamba nawo nemachechi zvakasangana vanotozivana kuti aiwa handisusu chedu kungobrainwasha vanhu tichitoenda ndozvavatori. Saka ndo nyaya yacho mamirire ayo ndakangoti ndingodarika nepanapa ndichikuzivisai. Kana muchinge mune something to say comment section ndakavhura, vanenge vachida kusenda ari maaudio number ndichasiya pascreen idzodzidzi mosendawo enyu maaudio muchindoziva zvamuri kufunga. Ndokumbira kumboti sezvo tose tichiti Mnangagwa ndiye mutungamiriri wenyika yeZimbabwe pasi rose rinodaro, iye Mnangagwa ari mutungamiriri wenyika yeZimbabwe ngaambotitaurirawo zviri nomuromo wake zviripo, asanyarara imbwa nezvipopi zvake izvo zvichikanganisa nyika. Iye kana ari mutungamiriri wenyika chaiye anoti kudini nenyika yake yaanotungamirira.
anoti mutemo unochinjiwa iye here kana mutemo unochinjiwa nani munyika make. Toda kuti timbonzwisisa kunzai vari padhuze kuti nai Mnangagwa anochinja mutemo achinyora aitaura izvi ndiwe here kana kuti ndivanani. Nokuti apa ini sokuona kwangu nameso enyama nameso asingaoni, asi pfinoona kuti angaipfungwa meso asati aona. Pane imwe nyaya isiri raiti apa. Mwana akarasa mombe kana akarega mombe dzichienda kumunda kana akasapfigira danga zvipfuwo zvakanaka dzinobuda, unoripisiwa ndibaba. Mubereki ndiye unoripa kuti mombe dzako dzadla minda yavanhu dzinawo audzichengete. Ipapapa ngative nepfungwa dzakadzama vanhu we. Dzakadzama vanhu we. Tikwanise kufunga, tikwanise kugadzirisa zvinhu zvedu nguva idzi. Ngatirege kungoti Mnangagwa munhu waita zvaaita zvinoonaka ngaasungwe nomutemo. Iya vose vakabva kuCCC avo vachiinda neriri benzi romberi munomutano aizviti general secretary weCCC ngavataridziwe nzira. Newe Mnangagwa hakuna pawakamboona nyika dzose kana Mugabe pakamboita musangano nevebato rinopikisa rakazvimiririra roga, hapana. Kuna Mnangagwa uri kuita zvinhu zvandakambotaura kuti iwe wava kutorwara, handikutuki, wava kutorwara nokuti wakasevenza zvakasimba una Robert Mugabe, una Joshua Nkomo. Joshua Nkomo achishanda neZANU, imwe mushanda neZANU. Hapana pamaita misangano yenyu kumba kwaRobert Mugabe kana kupurazi kana kushopu kana kubhaa raRobert Mugabe. Sei iwewo uchizobvumira kuti vanhu ava vavuye kuzoita musangano ivo vari vavengi vako? Nokuti vanhu vebato rinopikisa vavengi vako Mnangagwa. Asi uchiona zvichinzi Mnangagwa zvibvise mumadhaka anoitika. Vanhu vava kukuvona uri munhu usingazivi, saka vanokushandisa ivo vachiduta vachishandisa zita rako. Pakupedzisira Mnangagwa, panapa zvokuti ugadzirire mhuri yako zvakanaka, uri zvigadzira mhuri yako zvakaipa. Saka Geza akati sumuka woga ubve pachigaro woga. Akaita zvakanaka zvikuru Geza, akatokubatsira zvikurusa, akakubatsira kana wanga usingavoni. Akauyazve akati kumukadzi wako nevana vako, udzai baba venyu, udza murume wako asiye chigaro ichi mune zvakanaka. Chinhu chakanaka zvikuru. Hausi coward, hausi gwara, unenge waita zvinhu zvakanaka. Hauna nokuteera Mnangagwa. Asi idzi vanhu vako vana Ziyambe ndivo vanokuvhiringa pfungwa. Kana kuti vanokuindira kun'angere kuti uite dununu, kana kuti vanokuitira sei kuti uite bofu risingaoni. Mnangagwa andinoona kuti zvino Geza akati nyaya yekukura undiitwe sei. Zviito zvako. Dai wanga wangwara wakaita zvakaitwa naMuzore pana Smith, wakapinzwa pachigaro apa, dai wakatogonesa ipo paya, nyange wanga waba zvakaita sei hapana aizokuteera. Muzore wakanga aluta paya, but hakuna wakamutevera nokuti akagona kuronga. Haana kuva nechidakwa chokuratidza vanhu ndinoba. Akava nechidakwa chokuti vanhu vasaona zvandaita kana zvandaitigwa neuyu anga andipinza pachigaro Smith. Ndipo pawakaita mistake ipapo, urusa Mnangagwa.
Saka ndiri kukumbira kuti one, nyaya dzana momutani Bhodagezi wamakaita gamba akambogwa hondo kupi. Bhodagezi akazvagwa hondo yapera mama muZimbabwe usina rudisha. One, makamuita hero muchireva nemi. Two, Chivhayo, mari dzaanowana dzakawanda wanda kudai. Wakambodzitumira vanhu vari kuti vatsvagurudze kuti Chivhayo anowanesei mari. Vamwe tu vakatanga navo vachiita navo vari mujere izvezvi. Ko iye Chivhayo uyu wakadini kutuma vanhu kuti vamuongorore kuti mari dzaanowana idzi achipfachura kudai anodziwana sei papi, ane bhizinesi rei pari zvino, nokuti nyika yakaoma. Ukadero Mnangagwa uchagona kubata pfungwa dzavanhu vose vanokuvenga. Ndoda kukuudza chokwadi, ukangobata Chivhayo ukamuti mujere atongwe zvakanaka, wobvisa majaji ako aya awakaita vebato, mafomu 4 aya awakapa zvitupa zveujaji vasina ujaji, mafomu 4 aya woti vanotonga ngavatonge nyaya chaidzo. Chivhayo atongwe nemutongo chaiwo chaanowanepi mari aibudisa. Usatumira mijibha kunobata vanhu, nokuti vanhu mijibha yako unenge waipa maboundaries, plus vanenge vachitochavo vana Chivhayo vaya. Uchaona zvinhu zvichikufambira zvakanaka Mnangagwa. Iri shoko nderako iwe Mnangagwa, musoro wese uzvitsetse. Bata vana Chivhayo vese vanoita nyaya dzinoonaka, vana Ziyambe vaya vabata.